zanasa hayo tumbozia zakadaro meka takumbotana neshasha Clive Mono Mukundu are gende tange ndakadai zvine kuti muchinda uyu ini handira kutanga kusangana naye panapa nasuno naye katakambomuona chaizvo tikambosangana kune nzvimbo dzakasiyana siyana muridzi wemagitare zvechokwadi anokwenya muchinda uyu asi kada kunzwa kuti susuka nyaya yacho yakatangira kupi naiwe Clive kuzosvika pakuzongoti ari pano anongoti uyaundiridzirewo zvakambotanga sei nyaya yekuridzei yakatanga ndikati ndichiri mudiki ndangobvira kare ndichingoratidza chido chekufarira nyaya dzemumhanzi saka ndati kurei kumaprimary school ndakagadzirawo gita rangu regaroni ndichibva ipapapo ndakumasecondary schools kuaraund kuna 1988 ndopandakatanga kudzidzira gitari chairo chairo kubva ipapo ndakazoridzawo nezvikwata zvimwe zviri zvechitendero zvakaita sana chikokoko ndisanda kunamata pandakazotendeuko bva ndatanga kuridza nezvikwata zvemhanzi yegospel kuridza iyoyo gitari raunoridza ndeipi ndinoridza ndinospecialize naro rinonzi lead guitar asi kunze kwelead guitar ndinoridza zvakare makeyboards ndinoridza bass ndinoridza mbira ndinoridza marimba zvakare Clive pandakapedzisira kukuona iwe pane makore akati kuti kuti ndakanzwa uri kutaura nyaya yekuti wadarumwa kuamerica neuraya wekuridza gitari zvakazofamba sei zvakaitika ndezvekuti ndandadanwa nemwe kereke kuamerica saka zvakaitika ndezvekuti mazuva ndandauda kuenda ndakabva ndapasa kuzimbabwe college of music pane certificate yavanoti national certificate in music saka ndakaona zvakakodzera kuti ndimbotanga ndamboita zvemagwaro nditanga ndawanawo chitambi changu chemusic nokuti chitambi chinoita kuti ndikwanise kudzidzisa muzvikoro saka ndangoitira kuti zvinonzi afambapota unogona kufamba uenda kuamerica zvinotadza kukufambira wodzoka wongosweita rombe saka ndikati zviri nani nditanga ndatura chitambi zvino mukana wakadoroka mumuka zvakare ndozoenda zvanzi pari zvino unoita chiyo uri muimbi wemimhanzi kwatingati kwenguva dzose here kwatingati ya full time musician kada kuti une rimwe basa raunoita ndingangoti basa rangu chairo chairo ndiri kuita full time musician ndichiita basa rekuseshena kuseshena ndichitaura nyaya yekushedzwa nevaimbi vakasiyana siyana kwabatsira kurekodha asi kunze kweizvozvo ndinoticha music kuprince edward uyezve ndinoticha kunonzi kujohn bosco youth training center kuwestland unenge uchidzidzisa chii ndinongodzidzisa gitari naika aiwa regai timbotora kamwe kambo panapaka kanonziko zita rajesu ndiclive mono mukundu naika padamba refu jesu ishasha tandare neshasha ndo chirongwa muchangotibata mauya kwachiri chirongwa naika nhasi noti kutanda neshasha shasha inonzi Clive Mono Mukundu damba rake idzva rinonziro anosimudza marombe kakandiri kutora kakabva padamba refu rinonziro Jesu ishasha paakaimba aina adbel regai timbodzoka zvakare kunhaurwa yedu naika chirongwa chine chakananga kusimudzira ukama kana kuti kubatanidza ukama pakati pevaimbi vashamarari pamwe chete nemi vateereri naika saka zvakadai zvi regai timbopinda muhomo yamono tinzwe kuti zvakamira sei naika mono iwe wakazvarwa kupi rini zvakare mumhuri menyu zvakamira sei ini ndakazvarwa musi wa15 september 1970 kwarusape kunova ndiko kumusha mhuri medu tiri vatanhatu pane ndikati vasikana vakati wandei vakomana tiri vaviri chete iwori wechingana mumhuri ndiri wechipiri pane musikana mukuru ari kunze kwenyika kupotevera inini pozoteera mumasikana pozopedzisira mukomana anonzi benford ndiyokupedzisira vanoita zvemumhanzi menyu mumba umo wangai mumhuri medu vanongoita zvemumhanzi ndingangoti ndini nemwanzodzi yangu ari kukwadzana kwanitwa stela mamvura ndi anoita zvemumhanzi uye zvakare akarohwa nemiindi ya
25 minutes past 10. Dizonguwa ngatanda ni shasha ndo chilongosha makatiza kwa chili. Chile kutanda nasuno. Nemwana we kwa mkundu mrugu waru ngodai kuparura kanaika. Norondo mairano neje ni manzi jineka. Timbo unzu wakuti wewe ka waane mwye. Yaani ndakarura muna 1998 ndo gorelanda kachata mkazo wangu wano njini njini wano edu waviri nyasha na atakakunda lakura sakadia nyasha waru kita grade wana ni 7 years atakakunda ane makure maili ya atakakunda mchukuru kunze kwe kuimbira Clive uwe wenengo shitishika na usi kuimbira yo kandisinga ito zimandu ah, quand tu n'as pas de manger, il faut que ma zone ait des espérants du collège de musique. Nous avons tous les deux, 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 Mukuindira kwenye ni chikwata, chikwata chako chinonza, naona chikwata hui. Ndango napaka nguwa nzipo mono mkundu. Unoimba ruwega, unokumbira moto wakubatili pako rekota chetu, chakamira. Ya, hii solo project ya ndaketa, saka ndini shamwati zangu za kandi batiro. Shamwati zangu wani mabende au, wani maproject au, awari kurekota. Kutu kutu warakuno ku, aga ndiri zira bisi, kana aga ndiri zira makibu, kakatuita obo mrao. Mwani kwa Bisindi Brothers, kwenye wa mwra wala peka tuwa rekoda wa matoni maila kura. Paka iyo wanundi batra inindi wa batra wa kwenye. Azimai wanubu batra wa kwenye. Azimai wangu wanu fara zikuna mata. Pachirunguwaya wanungu na intercessors. Paka juwani wangu kutigirone mna mata. Pandine indi chimba iyo zikinde za kota wakuni nisipara zao. Masa wanungu wandu da zikuna mata na mata. Kwa wanu wangu kutigirone mna mata. Pa kambo kata bakunzu wakamenze zita rajesu ndanzu watine zantino zia izbiro raka jahidi kayo ndiwe izbiri ndira maishi wae utaunashi ndakona darinzu warangari nipasi ndakati izbinda kambo rinzu wae ya nduwa mwakata angatanga nyezi ndo agosto mrumzi mamu ya kawanga waru kubatila wako ya wanga waru kubatila nika kuti mindi meru mbraka na garbu nika tila hindi wose muno mwane mpaya njini nika marizambi nika tawri wana chao saramba wana ili ya kusakwa avise zao isha marizambi avise awusu isha marizambi kuti iwe unombo wabatila wako ya tizo naika imboti timbicha ana tita tari zaka mbo kupakoda mbari frago ijaye nyepu nyepu kutinde hapi vinde jipi jingwe shukwata kwa wambu basira wa yu mkati mwe mtambu shukwata zanika basira panu sanga sura wana Elias Msafa wana Albitina ukusaza Afrika wana fungisa ya chango buru wa mazano ya rupu pisa pisa pa mepo wana shindisa Isuluma wana Shalom Singers tikati shukwata zanika vizira maalbum zanika shanda anu pura 60 Kuti sungguh jenjang itu sekarang. Aiyah, ini ya kanak. Mamu juga kami cinta ya kuti. Android rawe kuno nene kusau tu sesan gashingo batera juga dah. Nego na budi anak bapa ngobo zakari wakam buat batera nai. Ya papa kau yang babu kita masuk zau anak bapa ngobo nana zandi nana pom laut. Papa kau yang ini sekuat atau papa shooter. Dugu saka pama pani Zimbabwe wanga kwanze puri za manzi yao ndika wanikuwendu mwacho waka paruza saka pama shuza waka ita munu Zimbabwe ndaewarizira makibu zimbabwe ayuwa rega iti mboda izi kutura mkana chinzwe kufapada mpare fui janae kare mchinda wa yanonzi Clive Mukundu guwa zilipana 29 minutes past 10 kambo ndo karonzi ko Nairobi Shoko. Sawa berikut anggo akan berita ni ni pagi zaman dosa zonga kau ni seberapa kudu jingga pamba kita zik. Jika berikut anggo sekarang pagi kita geza mau kau nunda nama rasa uya marasa ya nu pamba sna buka ya.
kutambanje tumwa doro zvishupa kusekera vabereki vangu tirotageza maoko saka zvadaro muchipiri 2019-1994 ndopandakagamuchira Jesu Kristu vamwe vakati musi iye achadzoka vamwe vakandipa mazuva mairi zvanzi vamukandipa mazuva mairi achadzoka saka kubva pandakatendeuka ndakaona mwari achitanga kundishandura bvudzi ranga rine mahairstyles matatu rikagerwa inozvi ndaane bvudzi rinoonekera upenyu hwangu hwakunoparara nokuti mazuva andakatendeuka chesi changu yange yaparara nedoro handiri kumuona ndikutoshoaaa akatsvukira chesi changu yange yaparara nedoro madoctors achitisiya doro ndichitadza kusiya saka zvadaro manje pandakatanga kunamata upenyu hwangu hwakatanga kushanduka ndichitotasa even mararamiro andikuita zvino ndinatsoona kuti mwari ari kundisimudza kubva pane imwe step ndichienda pane imwe step saka pandakafunga zvokuita damba refuidzairi ndangoti gemitsarudze ndinyore kambo kanotsanangura nezveupenyu hwangu pana muka vanhu vakateerera kambako vanonzwa zvichinzi vamunenge matadza muchiita muchavakwanisi jesu kristu anovagona ndirimwe munhu wekuti vabereki vangu vatogedza maoko vakati chero ari mupenyu asi kutaura kunoku kubvira pandakatendoka 1994 handisati ndadzokera kumashure izvi ndikupfuurira mberi nekunamata waungati ndiyakanga ari munhu akakubatsira kuti uyo uchende uchanjira vanoitwa evangelist kasingakorere kuzaiudzi vakataura newe uri pachimiro chi vakadhakwa vanga vaira vakafamba musi uyu vakasvika kubva kwedu musi wemonday 27 June ipapo zvinhu upenyu hwangu hwandomera ndichida kutodzingwa pamba zvinhu sina kundimirira musi vanga vatoroora kaivani ya ndaona kuita zvongotizisa zvezvekunetsanetsa zvevakomana zvezvi saka zvinhu zvakaminama kudaro mubvangero yakasvika kumba bvandiparidzira saka ndangozvitora sezvinhu zvemhanga manga bvanditozosvika mangwana kumba saka pandakazosvika kumba kwake mangwana acho makuseni andiparidzira shoko bvarandibata mumwoyo mangu bvandangosarudza kuti nditendeuke saka kune vanhu vazhinji vangofunga ndokuita semajoko asi vatoona munhu ari kutenda zvishuo hauna kuzombondwa hari kuda kudzokera kune upenyu hwangu ari kurarama ndakatotendeuka ndine bhodhoro rewhisky mumba ndichisvika kumba ndikasorirasa shamwari dzangu dzaida zvimbanje mbanje ndikadzudza kuti zvimbanje handichabata asi ndakambotarisa rodhi yekubhawa ndikati zveshuwa nda kusiya doro ndati no ndasiya doro zveshuwa mukati mangu mukana kudayira kuti no zvidhindite zvekunamata hanzi ropa regwayana kana risinge rapfuura naipapo rinoshandura zvinhu enai muri kunzwa nhoroondo kubva kushasha yatiri kutandara naye nhasi uno kandiyeka Clive Mono Mukundu ari kutaura nhoroondo yake naika yekusiyana nechitema akufamba muchaedza izvino zvidi vatiri kutandara naye nhasi uno mauro zvimba kuti aiwa muri kutapirirwa mudzimba dzenyuma munaika 25:11 muchangotibata aiwa tisunhepfenyuro yepamusorosoro uye zvinei zvingatambosimudza kambo kanotevera kambo kanondiko makandiona anosimudza marombo tirekunzwa kakutapira kwengoma raika dzechitendero kubva kuna Mono Mukundu damba refuizha anosimudza marombo hanzi handimbonyara kutaura kuti Jehovha akandiitirei nai aka kambodo kanonzipo makandiona tiri kunzwa zvimwe zvaakurira zvanga zvisikurira nguva yese mono ndochii chaakurira ndo gitar riri pamwoyo pangu rinonzi lead gitar ndorachiti ndiroro raridzwa neumwe mutondo arokuosa ti kutaura zvaana oganika uchanotaura kuti ipiano aiwa aigita rivao ndiani akaridza iri ndiro rakarowa iri ndo racho randakaridza paobamirii ndora unodirwa nemamwe magurupu ese kuti unge uchirova ya ndiro tinozvitenda 21:11 ndidzo nguva ngatandari neshasha paradio 4ZBC zvimba kuti aiwa tiri kufamba iri zvakanakanaka nemiwo muri kunzwa kutapirirwa neshasha iko zvinei zvaari kuti iye ari kuchikoro ari kutodzidzira zvimwe zvinhu chimbotitaura pamusoro pekudzidza kwako chauri kunyatsokuda kudzidza izvinezvichi tinoonaka kuti unenge unotoridza zvinotoyemurwa nenyika yose chii chausina chawa kudzidza kuchikoro chandakanyoendera kuchikoro inyaya yekuti ndikwenenzverwe kudzidza inonzi pane inonzi theory of music
yeye yokuti mnyimba kwa pa America anongoonza music yake pa bepa ongo ratizwa ongo tanga kuridza music yasati wambonzwa zvinoti muchikonzero chakaita ndino college of music gitaro ndanga kuridza zvangu nekare piano ndanchiridza makeyboard ndanchiridza uye zvechimwe chandakaendera ku ndandine chishuwo chekudzidza futi ma instruments edu emunomu Zimbabwe zvakaita sana mbira nemarimba kuti kutaura kunovumbira ndautokwanisa kuridza marimba ndaukwanisa kuridza anonyora dzimbo dzako ndiani muno pakuinda zvindinonyora nzimbo ndikati ndisandagona kuridza chinhu chandakatanga kugona kunyora nzimbo saka pesa ndaingobheka zvangu vamwe vaimbi asi dzangu nzimbo ndinadzo ndakangopfindika zvinofadza saka uri munhu ane chipo chikuru kwazvo naika kubva kuimba unogona kuimba fuda ya ndizvo unogona kuimba unogona kunyora unogona kuridza kuparidza kuparidza pano nepapo zviri kuuya ya zviri kuuya kuchikoro kwedu college of music vanonditi pastor mono ndinonge ndokungachiprofita naika vakomana simudzigwai murume ari panapa aiwa ari kutaura nyasha dzoga dzoga hanzi aiwa zvakangondiunganira hameno imiwo makateerera panguva dzino munogona kunge muinacho chipo asi makangochigarira naika hameno ari pano muchinda uyu ari kutitaurira zvinoshamisa zvaakaitirwa nedenga naika nezvipo izvaanazvo ari kushandisa nezvi zvose zviri kushandiswa mukurumbidzwa shoko revedenga naika hanzi makandiona ndingange ndakanganisa ndikarega kuti ndimbonzwa izwi remukuru wauya nayo wauya nani mo aina mukoma tapiwa mukoma tapiwa makadini matoindudzuswa kwandiri ndaakuto kuindudzisai kune veruzhinji tipo makadini ehe masvikawo pano panhepfenyero makatsigirawo shasha inaye ya ndakatsigira vakuru vekurita imba zvese imi munobata sei muri papi munoita zvii ndinoimba zvakare munoimbawo navo here muchikwata ndine chikwata changu yandoima nacho chinonzi Guild of Singers takatorekodha namukoma mono vachiridza gitare irori vachikubatsira iona here muchitaza upenyu hwenyu neupenyu hwemurume uyu pane chamabatawo here chiri kukubatsira imi ya murume uyu ya murume anozvininipisa zvakanyanyisa chimwe chinhu chandakabata pakuridza kunoitwa imi sevakristu munobatsana pachena kana kuti nemuchitikana umwe aya vazobatsira umwe mumbomupawo mbicha tinobatsirana pachena uyezve nekusimbirana nyange pamari chaipo naika aiwa tinotenda yedu mukoma Disney regai ndidzoke zvangu ndikurukure neyo mono vakaridza padamba refilm ndivanani ndikunzwa pane mabest guitar akarohwa chaizvo chaizvo nemadhirama acho ndivapi vavaibatsira navo pachirongwa bes guitar rakaridzwa namukomana anoitwa Kisia Simbi munin'ina wake Klopa Simbi akaridza makeyboards achibatsirana naWalter Paradzai madrums akaridzwa naRonald Mduli ndewekwamutare mavocals ndakaita naTawanda Mufundirwa ari kumasvingo then lead guitar ndii ndakaridza ndo vakakuburirai ka iro damba refuidzvairi ramuri kungodai zvikunzwa richingodai kupinda mukatika menzeve dzenyu mukati medzimba dzenyu regai timbodai kutora mutere halo halo maswera sei taswera hedu vari pano mukoma Clive mukoma munoti adhivhaiza kuita seiko nenyaya yedambudziko rekutikana mwana achinga achida kunzezva maimbo ita izvi kumedzekawo katachatoita sei nevana ino asi tivakuti tichikopa nyasha dzamakaitirwa namwari nevana veda ya chikuru chandinoona chingaitike ndechekuti kana masangana nedambudziko rakadaro chekutanga panoda kumuratidza rudo nokuti mukabva mamutora seoutcast kubva mamurasira kure mukakurumidza kumurasira kure kuponeswa kwake kunononoka pane paida kuti kana muchimubatsira muchimupa advise muchimuparidzira momuratidzo werudo nekuti chikristu chedu chinotangira kumba hachizoratidzwe kuchechi saa iye akaona chikristu mamuri mumararamiro amune muchiita kumba nemutritimendi yamune muchimupawo kumba kuponeswa kwake kunosvikawo padhuzi tinotenda zvikuru kwazvo 735405 735406 ndidzo namba dzamunogona kubata nadzo mukoma Clive Mukundu manzwa ari kundodai kuparura nhoroondo kani yenyasha dzamwari vakomana regai timozwai kukambo kacho
kane dambarefu ijara tanga tiri kungotamba naro nhasi unoka dambarefu rinonzi iro anosimudza marombe ndokambo katakunzwa izvinezvi.